this house. Speak to somebody, address a situation, level a mountain, level a valley. Father, speak unto a challenge this afternoon. In the mighty name of Jesus, we glorify your name and we thank you. Amen and amen. Somebody just give glory to God. We can do better for Jesus. Somebody wow, wow, find two people around you, give them a high five, tell them God loves you. Just two people who hear you. Tell them God loves you, tell them God loves you, tell them God loves you. Tell them Marano Buddha. Wonderful. Overambata robo kuma settings alpha kwako wa boy na wabili na wa shi boy kwako alpha ma settings alpha ma settings. Wonderful. Anzi ne muwe boje good atega. Ne kono kufuti boje good. Marwa jiti right. It is a conference. It is a revival. Coca volume gacho ge revival. Wonderful. I want to welcome you all. How many you have not been here before, but awareness. Wow, let's celebrate Jesus for them. Let's celebrate Jesus. We thank you. We love you so much. Tunamutenda Nizuru with a very deeply powerful word. And we are continuing this afternoon. Tikapenza maskata nasi satogera zahuku bama neruna 6 tikupinda futi mwenye service. Mwaraji koditra zagananga Nizuru madaka papano ndabisa nikuva. Kwa ndugu wadaita kwa matumba pano ndakazwa zvakazwa Peter. Wadaita kwa wakatakarira pano vangeli vishirowa kushika mangwana. But we want to thank God that we have time to rest and we are continuing in the same manner. And I also want to welcome I also want to welcome those who are watching us from all over the world. Nezuro ndakaona vamwaiona vari kunana Honolulu. Wachiona vari kunana Rio de Janeiro. Wachiona vari kunana Perth, kunana Sydney, Australia. We want to welcome them. I just realized I was talking to the preachers. I said yesterday by the time the service ended, we had more than 1,200 people who were attending the service with us, but who were not here. Jesus. We want to thank God for them. We also want to welcome them. No technology at your night. Those who are watching us live on Facebook, may God also bless you and may you partake of the same grace and the same anointing. One more time, we also want to celebrate all the men and the women of God who are in the house. Nakati ukaona pastor mauya pakagara padhuze newe unovarifeya unombowataurone one of the ushers kuti vapiwe nzvimbo yavo tine nzvimbo yakanaka yevashumiri yevanhu vaMwari kuti nyasha dziwande. Saka ukaona uine mushumiri ari kwamuri ikoko zivisai maashas vagadzwe panzvimbo. But let's celebrate our pastors. Ndaona the pastors mavana mai Mapfeka varipo zvekare, pastors mavana mai Tatiri, ndaona pastor mai Makaure vari pakati pedu, ndaona pastor mama vabva kuFeriena King. Mwari vamuitire zvakanaka. Thank you so much. Okay, all right. Any other pastors who are with us, please, we want to love you. We want to welcome you. Kana vashika inongotiudza onayo Mwari vachitira zvakanaka. Tisinopedza nguva ndachiri kudini chiri kupisa. Handiti kati bata dishi tauro rako rekuchibata naro ndamapisiro acho haungachibati nemaoko chiri kupisa pano. Handiti Mwari vachitira zvakanaka. So help me to celebrate again Muvangeri Baba Vamparinga Baba Harare.
celebrate the man of God. Tinomara best street kuno. Doko varumbarizira vari vanotika vari vachiita zvakanaka in absentia ndikaiti mufa Roma mavedu maapostoli vachizouya zvavo nguva inoteera asi ngatingose let's just celebrate kuti namai vakachiedu Jesu. Wonderful. Ticelebrate vari kutiimbira present worship vari kuridza kuti vareseveda kujesu vari vachiitira zvakanaka. Now handisina kupedza nguva masikati anhasi chirega ndidaidze mushumiro wedu wemasikati ano. Imama vakarongwafadzwa, imama vatinoti mumazuva ano takapiwa chipo. We were given a blessing by the Lord. Ngaite chimwe chinhu zvakanaka newe chindibatsira kuti tingosunga tigere netsoka dzedu tese tiite chimwe chinhu zvakanaka. Ma-present worshipers maziviro andinoita mama vachishumira handisei kana vazochinja nhasi but havawanzoda kunge muri kure motongoshumirawo pamwe chete havawanzoda kunge muri kure. Ma-present worshipers ndinoda kunge muri panzvimbo penyu kana vazochinja vakatanga nhasi but uyai panzvimbo. Ndinoda kuti mumwe neumwe akabata chikamu chake. Ndoda kuti tiite chinhu chakanaka. You want to do something that is special. Dai zvaibvumirwa munhu waMwari ndaingokumbira Mwari kuti kamufariro kachaita munhu ngakave kamuwandiro kenyasha dzaachagamuchira. Ndirai kamerayo. Mama chaplain Piri ndichaplain vemashua. Ndichaplain vemashua handichataurai zvakawanda. Ndichaplain vemashua munhu anoshandiswa naMwari zvakanyanya. And I am really going to be sitting there expecting to also receive and partake from the grace that God has bestowed upon her as a woman of God. Saka ndoda kuti mundibatsire in just 1 minute ndichiva panguva ino vachiuya vachibva vatopinda mushoko. Ndinoda kuti mundibatsire. Let's celebrate the woman. Pandoverenga 1, 2, 3 pa3 handizive zvauchaita. Asi toda kuti kamufariro kako level igovawo level yekamugamuchiriro. Alright, are we ready? 1. Anebo munofanira 2. Are we ready? Are we ready? Are we ready? Are we ready? 3. Muzita la Jesu. Hallelujah. Where I'm saying muno buburilana nemwe awa utiniri mwana wa Mari. I'm saying muno Wow.
Biskopos, Dr. Rev Chivamiro, Edamai, Musikana Jesu, amen. Muranda Wamari, my brother, my role model. Evangelist Mupa. Musikana Jesu, amen. Maranda Wamari Mosevaripani. A special mention to my sister, Amaifundis Malati. Rikona vakare pane vamwe vapinda. Inini farirwa imi. Ndakasofa rekumberi hanyanya kugare wese wese. Pane nyasha dzinokusota Sunday. Muzita raJesu, amen. Ndiudzirani patumi pangu kutimparika. Nyaya yedu yabva ikokuya kumukadzi wei. Kumukadzi wei. If you concentrate much in taking me video, uchingoita shungu dzekuti daida vatora ndanoratidza yavaona saka unongori busy manje iseivakaita sokuda wakatiba anona iwe chawafambira kuchiposa ndatoparizima pamusoro ndokumbira kuti kana usiri kumedia team modzima foni yenyu moisa muhomwe. If you are not part of the media team, switch off your phone, moisa muhomwe. chokwadi kuzopakata tinazvo zvose zvatichakupai vana vaMwari ruregerero muzita raJesu, amen. Yaka vaitirwa zvakanaka nazvo. Yes. Nyaya yemukadzi weSamaria anobva atoadhireswa mubhaibheri azinyatsobva ataurwa nelocation nekuti location yake ine nyaya muzita raJesu, amen. Kazwa kumushango ukazi unobva kumbare kana kuEpway, ukazwa munhu ati ndimaipiri wekuEpway ane zvaakuda kuedza kutaura kuti mushure makaipiri mune nzvimbo yavanobva. Jesu akadai akangozi nemukadzi pasime pati pari kubva pataurwa nelocation inobva munhu. Ndava nzvimbo yaibva mukadzi ine nyaya. Ita ameni Satani apweka. Yesu wawanikani kwatakabva taikone kwatinobva kune nyaya. Ita ameni Satani apweka. Kana kuri kwatinobva isu hakuna vakadzi vari mumba vane varume. Waona matambira ndandita? Imagine ndaende kutamba pamberi pemurume wangu. Kumusha vanoramba vachipopa reference iyoyo kuti rudzi rwebvana. Yaka mainini ndichakupai dhiski rose. Samaria ine nyaya dzayo dzakatsanangurwa nezuro vanga varipo, amen. Jesu vari kusangana nemukadzi chaita Jesu chekutanga chadavafanira ndava yatinoparidza isu ndeya Jesu Kristu weNazareti, kufa kwake nokumuka kwake nekurarama kwake. Ukaona ivhangeri isina Jesu siyana nayo. Mandiwere vana vaMwari, vhangeri yemunhu siyana nayo. Jesu vari kuyambukira kuenda kuSamaria, kunzvimbo isingatendegwi kuenda. No point number 1. Hello. Kureva kuti Jesu watiri kuparidza ni Jesu anoenda kunonzi akuendwe. Ni Jesu anosvika panonzi apasvikwe. Itameni Satani apweka. Ni Jesu anoenda kunonzi akuendwe. Ni Jesu anosvika kunonzi akusvikwe. Ni Jesu anotaura navanonzi havataurwe navo. Zvazviri zvefesi kana zvemekapu, dzimwe timu dzingadai dzisingatauri navo. Dai zvekutaura naJesu zviri zvesitiracha, vazhinji tingadai tisingakwani. Ndava rimwe timu rinenge mberi kune tireni, kumashure rinenge akataura dhoo, kuti Jesu anongotaura naye zvakanaka.
vachoitapo Jesu vanogotaura neni namahobi yangu iwayo Jesu vanogotaura neni nekanzvimbo kangu kandinobvaitako Jesu vanogotaura neni kufamba nebhasikoro kana kufamba netsoka Jesu vanogotaura neni He is not a chooser of men. Yes. Yes. Even the moon is in my class. We must so far. Jereka Baba President, no she put on my class. But the church was akatenda kwari. Asi musarudziwe wanu. Ngavayangari musarudziwe wanu. Vakaparinga vamastreet vavane vasina kukwana kwana. Matamba kota angadai asina kukwana. Vasina permiti vaisa kwana. Asi musarudziwe wanu. Vasina varume vaisa kwana. Asi musarudziwe wanu. Kwana vangapi vaisa kwana. Asi musarudziwe wanu. Kwana Paulo vaisa kwana. Asi musarudziwe wanu. Utameni satana pweka. Kana ndakunamata Jehovha mumwe muzopadi andisarudze munhu andise munhu muklasi andionere munhu pasi wanamudamata wamufanana naye halo chaunonamata nechaunotenda mauchiri ndo unopedzisira wakufanana nacho ndosaka vachiti tifanane matauriro mafambiro mararamiro chinhu chaunotenda machiri unopedzisira wakufanana nacho ndonetseka neimwe mai yakanditarira yakafitwa nerigariya yechechi bati kufanana najesu mata ndonetseka nepresendoship yakapfeka zvitema nemarozi matsvuku pakuimba apa vanomboedzesera mwana wababa wepo ane nhodzera dzekumusha kwake patikahuriro kamunoitaka handizivi kuti wakuri kunamata nemushumira nei kana vakristu vane zvivindi zvekubata maiki vachidanana nevarume vevanhu vouya ipo kana anoita minana anoita minana pose mhari munokonzera confusion tikangokuona imagara padheko totozwa kuti paipa but muri muno mune muri muno waymaker miracle worker promise me
kusvika kuchiwanda vanhu unostroke unoda ungochadhumira vanhu vachafari vanhu iri vhakera varifari iri ndorasikafarire kutaura kunhuwawo iwe chingotaura chete kuti vanoropafadza zvipere Jesu vari kuenda kwavasingatenderi kuenda Jesu vari kutaura navasingafaniri kutaura naye uku rinoti especially the rabbis vana rabya vaitonzi chero kana vane vakadzi vaizotaura navakadzi vavo kumba adifaningatitendei kuuya kwajesu vakadzi kune vanhu vaitoti chero uri mukadzi wake chero ukaita emergency waizovaonera kumba vati jesu vachiuya vanameri magadharini vakatotipatapata vamutsoka itameni satani akwega ngatingofarirai jesu uyu number 3 mukadzi ari patsime ari kunzi ari patsime but haisi nguva yekucherwa kwemvura There are moments and situations in life dzokuti unosarudza vati vaneokuti dai ndafamba hangu vanhu vasingandiboni hallo kaunhu kake kamufambisa munguva isiyo So when Jesus is passing through the well of Jacob anoona rimwe bhebhi richitirama bhebhi richiona Jesu rinoti nhasi ndawanirwa nyaya ndabata mufesi wechiJudha nditaameni satani agoregane harina muziva kuti iro ndoravatwa nditaameni satani agoregane nditaameni weechinaigwega ndiri kuona ipfungwa dzangu atinyatsozvigadzira ari patsimbi achiti Mwari unoshamisa kana ndakubata newechiJudha watoita mistake yekuuya kana wangochifunga kuti uchaona ndichikujambisa maspika watonyura ndandiri kutoisa dovi pachikirimba ndichakubata iwewe neunhu wako kuti tiende tese kudenga tigozorofara titameni satani akwega batanga kuperforma agane Jesu wakati akamu kakondinga kati ndobosi wakati hai akanetseka kakudaira ndavanga vasingafanirwi kutaudza Jesu ndofunga ndowakaramba vachiprovoka nobati kundipewo kavhati chikanzi nechimhomusiyacha zati ndingakubaika chitsibi rakadzika itaamenisakanaapeka rega kunditsinga nemukadzi uyu ngau anoziva kosti yezvunhu ndava munhu anobhadharisa zvose saka akuda kuedza kutaura kuti pandichatora mvura namadzikiro egomba kana makubhadhara pamini ende munhu asingape chinhu munhu mahara masistima ndinonyatsoziva mitengo yacho inoenderana nenguva saka vaari kuti rakadzika ari kungoedza kutaura kuti therefore the cost is higher the deeper the well the higher the faith asi kuziva kuti masana kudzika kwemvura ari kuda moyo
Ini Jesu ndizodishwa zvakaradzika mimi. Pauya muchiti muchaita sei. Ndakakurira vanhu vanonyima muforo. Kana takupa vamwe vanhu tsime radzika. Kana zviri zvake iye zviri right. Kana takuti uyai mushandire mari tsime radzika. Kana zviri zveschool fees yevana vange zviri right. Kana takuti chengeta nherera yana baba munini yakafa tsime radzika. Kana vari vake kumabhodhingi. Kana takuti chengetawo shirikadzi yakafirwa sisi vako tsime radzika. Ina vatsime richidzika kune vamwe. Tsime yako uchigona kuchera. Kuenda neyenyu kumba but kana yaya munhu zvadzika vanokuna matamumwe yenu kuzokwadi kunonzi kunamata kuzokwadi ndiko kuchengeta nherera neshirikadzi faith plus action ita ameni satana akweka ita ameni meyechina ishotwe kutenda kusina mabasa pakadii timu yebhora so kana iri mubhora timu ichitamba imwe ichitamba vese vanoti yave nyama yekugocha yave nyama yekugocha bhora harisati ratambwa kati vari kucelebrata victory. Hello ndo inonzi faith but zvandakaona manje timu dzacho dziri 2 dzinogona kuimba rwego rumwe chete. Dynamos iri kunoku inenge iri zora Highlanders iri kunoku inenge mungani wavabadani yamubona vose vane kutenda chinozovasiyanisa katambiro kavachaita muground kutamba kwamuchaita ndo inonzi action. Saka kana mukangoimba kuti yava nyama yekugocha pati mukatadza kunotamba munohiwa inini mukagochwa inino itaameni satanape itaameni mweyacinaiboa kana uchida kuti mwana wangu aite dokta chirega kuti ave agone mapoemu mukurudzire kuita masciences ndava akagona mapoemu uri chigamba mukadzi wechipiri hazviitise murudhokota kana iwe watenda kuti I prophesy that this is a doctor. Action yake kutoona ho kuti kuma science kuba mimi. Yes. Kana wakristo we faith but action tololo. Baba kwanza baba. Right. Ndati kutenda. Kusina action. Saka bwana mimi ground. Wakutaka kutamba bora. Bora ni ana kama kuna. Kataponga pinda kuipasa sana. Watu nini bora. Bora na kuna watu pakati. Kama ile ndio ndio maka sana. Hata hii mpaka wao kuna kusikumira sana. Ili ndio matimbara. Matimbara kupinda mechi area. Kuna kwa bora ndio sana. Ndio purchase. Kulitikisa. Kwa wajaza kuna coach. Coach anakuwa daudi endeza ibora kumbele. Bali kuni romera kwamba ndio kumbele. Ndio kuna namba namba 8 huyo. Akapata bora sana anakwenda na roketi. Anakulitika sana na kipa anakuwa dokuna kamera. Kwa hiyo ndio ndio namba 8 score. Atili ni katambiro kusoda maliza. Koma tika shai kwa kudenga tiswa mwachanya. Shai mine. Sana na kutu shai. Nenda ngogati wa Satan. Ai mama tichakira kasi. Tichikudu chatiri wabiri tikasi. Sasa kwa hiyo tarehe kwa Iti chitirayiwe pakati petaundi chikwama iwo chitikoyiwo masvetukirawo. Shut
Hallelujah. Batsirei baba. Iratidze zvinoita vana venyama. Vatende muke. Rinodzika tsime kana zvazvo mumwe munhu. Vanonamata Mwari mumwe nemuzokwadi haridziki kana paakuda rubatsiro rwomumwe munhu. Kana taakushumira Mwari tsime haridini. Ita ameni Satana apweka. Yova mukadzi ati rakadzika. Jesu akazira zvavo kuti iministry yake zvose zvakatana kuva nesuro ini pandiri kungofarira ndepekuti after being convinced by Jesus, the woman was satisfied. Yes. Number one, akabva atendeuka. Saka vasangana na Jesu, wagamushira Jesu. Vanoita sei? Zvinoda mudziko renyu imi nere zvakaendwa naHosea. Ukatendeuka, wazotendeuka, wakamutendeuka. Tendeuka, wazotendeuka, wakamutendeuka. About 10. Do you know the parade chapter 12? Goodbye in the center, quick match. Right. But I wouldn't put you goodie. Would you wait like go? When the ball is about 10, left, right, left. When they sharp 10, what you call? Man, Nerana and Ura. About 10. When you say about 10 church, inge munamati, inge musiri, inge pambi, inge maibari mumba, inge tsotsi, inge mubaye, inge murasta. Kana mukadaro tinokuimbira ndiyo version. Ukaenda kukao, unaona hariko. Ukaenda kuchechi, unaona hariko. Kuna manoshopera, unaona harikufuta. Kukwalita fangeri, unaona harikufuta. Usoro inyoka, uwili wose iwewe. Gonzo, maini dizinga mwaimamo mirecha ingoi. Ujukuti anoti andie what zamara wangu familia mama kwenye familia papi mwenye sefuna matamari itameni Satana apweka unoshaiwa kutiti yangu yere imengine watu waniwafuata batitepi hawanofamba wale ngwachizvisheka kunge chisupa vakatari wakukicheni panzi
ivava gosa vanotambisa dungudzo unoshayiwa kuti chipo seunononga ita seunononga Jesus, champagne, a bucina, ginonti, but it open, we will, super close, hallelujah. Tana watende ukatokera kuzimana ekwako unotende utsawo wawe. Etale ni satana
Expectism, and the people believed him because she had the testimony. Experience kenyu kama kuramba makanyarara napo. Kane vamwe vanhu vari kuda kutouya kuna Mwari vari kutotadza. Haleluya. Ndosaka mtuona ini namukoma wangu tinotaura kwatakabva chaigorias. Mazuva ekutanga vanhu vaiti nemi zvinoita kuti mufundisi vanyengerine. Ndozvinoita nyasha vanhu vaMwari. Pane watorwadziwa ibaba. Zvinogara vanhu zvakasiyana-siyana. Izvozvi zvigaro zvamakagara pamberi yakazvigogonika zviri kutorwadza munhu. So wherever you are, gara uchizwa kuti pane ari kurwadziwa. Saka vanhu vakatinetseka neni kuti konei mai ava vatimbotaura zvokuti vakazomboenda mubhava here vakati hazvitaurwe nevafundisi. Tikaona kuti nozvo ndofanirwa kutaurira variko kuti kudenga kunoendeka. Vamwe vakandidana vakati muri kunyanya kufukurapwa. Tikati mukadzi acho ndinorara navo here dzanhuirayo. Ipapa mune testimony yenyu mainini handisi kuti hari kuitaura. But makatoramba kakafo. Musati mapinda mumarriage yamuri. But hamuri kuitaura. Mune testimony inotyisa inounza umwe munhu uyo kuna Mwari. Makarambwa nekupurisa kuti weshe. Mukabva ikoko mukamitiswa nemudhumeni kwamurume. Mukabva ipapo mukadzoka ngotirai musoja paKG6. Nyasha ndokuzokunoketa izvozvi mutori nababa mefuchitete. But you don't speak your testimony. Amen. Pane vanhu vandabata ndaikati. Pane vanhu vabatikana ndaikati. Ivhangeri harisiri duchocha. Iwewe utori neexperience neivhangeri inotendeutsa vanhu. Muzita raJesu, amen. Right. Saka vanenge vamunamata mweya nemuzopana. Vanoitirwei naMwari wavo. Number one, vanomunamata mweya nemuzopana. Iye anovada. Kana iye Mwari avada, anovarwira. Yaka vana vaMwari weka yakatone maenda kumba. Ndati waanka. Ndinzwisisei. Ndakamboti mukadzi ane murume anoonerewa. Especially uyu munini wangu ane murume. Ini ndinaye but masystem ati masuri atonzwisisika kuti akamira sei. Ndakabva kumba kwake mwedzi wapera. Kana ukasabatsirwa naMwari unofunga vari kupoza. Izodoka life yavo. Iwe usina ndo waita sei. Wakaenda kugata ukawa kuti ndo wakaita sei. Saka vari mubama vari dedi chero vari panze pepe ndikati kubuda kudishainawo. Kuzakana usina murume zvinhu zvose unongoona ungori kupozerwa kana. Dedi bati yes, man of God. Okay, Makoya. Gareka. Yes. Mudaso. Handika ukawada Mwari awana iwo vane zvavanokuitirawo. Uye ukavashumira mumweya nemuchokwadi
vane zvavanokuitira. Chekutanga vanokurwira. Ameni Satana apweka. Ona Sairasi vari muTrongo. Kujera ndopa ndinoshanda kaini. Ndobatwa nemhosva iri serious yekumukira hurumende. Banditry. But varimo ndava vanoziva Jehovha wavakavimba naye. Kana wakunamata Jehovha mumweya nemuzokwadi hauvhunduke zvekumhanya. Yes. Mandibwera. Yes. Hello. Ngati kana wakunamata Mwari mumweya nemweya hauvhunduke zvekudi. Vari mujeri D class section. Vakasungwa maoko nemakumbo. Wakati chakasungwa maoko nemakumbo but murongo manje. Waramba kupinda cheki. Tichigashira mama muzara Jesu lini. Muroma una cheni. Saka vakasungwa maoko nemakumbo so. Vari kuti ndiri munana. Oh baba ndiri munana. Necheri rinongarise kuti ndiri munana. Instead yekubvunza kuti hei ndichatongoi because matsotsi ngokujereka ukapinda uri munyutsotsi unotambudza hosha yako ndei. Ivo vanoti Maranatha Yesu Maranatha uya Ishe Pashinoma Pashinoreruka Mundoramba muri Mwari. Kavanikana Jehovha mumweya nemuzokwadi chera moto ukapfutswa handifunduke moto. Ndavanina Jehovha anondirwira yakayaka vakadzi vaviri vari pakata. Yes. Saka vaingosvika vari two. The Bible says they were singing hymns to their gods. Yes. Avasi kuti mukuzvoona vari kuti tapinzwa muno tisina kana mhosva. Vakana Jehovha mweya nemusokore vane confidence in their God. Yes. Ameni Satana apweka. Vari kurumbidza Mwari zvakaoma. Vachingoti pasinooma pasinoreruka mundoramba muri Mwari. Vana vari mumweya nemuzokwadi anoti munoramba muri Mwari. Ndakawonda munoramba muri Mwari. Zvichiita kunge zvikuruma munoramba muri Mwari. Zvakadzvanya munoramba muri Mwari. Ndakatsikwa konzi munoramba muri Mwari. Ndakutsukira munoramba muri Mwari. Sine murume munoramba muri Mwari. Sina murume munoramba muri Mwari. Sina vana munoramba muri Mwari. Zvakaoma munoramba muri Mwari. Chirewa munoramba muri Mwari. Chicharisirwa pasi munoramba muri Mwari. Chichihora mari shoma munoramba muri Mwari. Vanhu vachiti ishembere munoramba muri Mwari. Muchitaurwa zvandisina kuita munoramba muri Mwari. Ameni Satana apweka. We don't panic. Amen. Maishingisa isuluma vanoti maitiro enyu ndiwo maitiro acho haangoitiri kubeseresa. Maitiro enyu baba ndiwo ava kune vakakudai mumweya nemweya. Maitiro enyu ndiwo aya munoda kureva kuti zvose zvinoitika muupenyu hwako Jehovha vanozviita nerudo. Ameni Satana apweka. Munodaro nerudo nakawanda. Because munondibvisa mui. Kana ndakunamata Jehovha mumweya nemuzokwadi moto ngaupfudzwe. Munondibvisa mumoto. Pamuromo weshumba matambudziko angu mazhinji. Ake kwa hai. Yaka
maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Ruti gumi wauya muno. Yakabano zina basungwe. Banuya bachidemba. Banana matamu yene musopanya aladembe. Yakabani burute timushokora mai. Itarame ni satana pweka. Bano siwa muni he will fulfill his promises according to his own time. Number one, alaskuru kunyamatira kuti vamure mujeri. Mazviwa here? Pane vaidzi vanga vari kunyengetera kuti tipinde mujeri. Vari kutoti chero tikapinda mujeri tapindira mudhara zvikoripo. Saka vakandoda iso. Uchiti Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah. Tirikuona Kristo wakadai kuti zvinhu zvakanyanya kutodzvanya. Yahweh, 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 Yahweh. Zviziva kuti bona sainasi varimo. Tavaina paimwa kungobona kuti vanobhireka sei kana varimo. Rega kuvazivisa zvavanoziva. Vanoona hondo dzavo dzichiri kure. Psalms 91 oti he who dwells under the secret place of the Most High shall say Jehovah is my Redeemer. Yatirega kuvazivisa zvavanoziva. Uri kupedza nguva uchiti mwari murume wangu kuda kuziva nekuti ndiri musoro make pakatoereka. Jehovha vari kuda kuona kuti iwe wakadina mumweya nomuzvokwadi. Unoita sei kana uri musituation iyoyo. Book of Mapisarema 91 verse ya 1. Uyo ugere panzvimbo yokuvanda yokumusoro-soro. Kureva kuti kana ndakunamata Jehovha mumweya nemuzvokwadi handigare pose pose. Handivande pose pose. Ndinovanda on the secret place of the Most High. Nditame ndisatanapwekana. Mumweya hondo vakomana vaiwana ainzi marefugee camp. Refugee camp yaiva nemurayiro waibatwa neUnited Nations. Wainzi futahirire murefugee camp. Ndaka mune vanhu vachizira magwara atizvogototakoriwa vaitozara varumbeka. Ndakavarenga norombewo. But varume havari serious. Wakwari kuhondoswa idzo dziri murefugee camp dziri kuhora matema nemafuta. Jesus. Vamwe tichifa kubvarura ivhangeri kuna dziri murefugee camp dziri kurovarwa karedio kashirika hondo iri kuhwiwa kuti mauya wakomana zomwe hanzi kuti mauya warogwe uchisatiende manje madam ekanana ndoda kugadzira magandanga kana kuri kuhondo tinoenda tichirira ngadzirire emese faifa ave nisatana apweka
dzose kugarira kuchichiriko chichirohorope ana mukwama warohwa zvinosereresa kuti pasara vanhu vashoma kuti pasvika kune vanhu vakauya kuchechi chaiko katushiriko tunyuzi tunouraya vamwe vanhu vari kuhondo tinogobira tukazviwa zvaitika mazviwa irimo imomo ichihora ati tinofara kukoma kuti hondo yapera kwakaitwa inonzi compensation hakuna unoenda kuhondo zvisingabhadhari hakuna anoshumira jehovha mumweya nemushokwaati atishumire mahara atisvetukire mahara anemunzira mahara anovenzara mahara uye jehovha vanobhadhara masikati anongava kubhadhara ngati masikati anobhadharwa iwe masikati anobhadharwa iwe masikati anobhadharwa iwe masikati anobhadharwa neutano masikati ano mari yako ngaibatike masikati ano vanorwara ngavapore masikati ano marobe ngaasimuke masikati ano vakarererwa ngavachunurwe ana jehovha mumweya nemuzokwani avasiyiwe vangadaro wakazoona compensation vaenda vakaenda airaoshi uzaipapika kuti kunoenda vakadini zaudaipapipa kuti kunoenda vakadini vakangonzi vakanga variko uyai vaikamina ndo vakaenda mberi ende ivavo vaisanesa kuasesa pacompensation davanga vane mavanga anodini kuda vakristu vane mavanga anoona kuti negavanga rako zavano kuti ndirigadanga ndakapfurwa namapuhwa ndaramadiripo ndakapfurwa nechivhure chemurume ndaramadiripo ndikapfuritame ndisatanapweka saka vaikamina ndo vaitanga kuvuye kuno vabatore mairovera kupe takapinda nekuchimoyo tozodai tiudzei mazita maviri evamakashanda nawo vaisakutanga nekupuhwa mari vaida kutanga vambovhetwa na kune vamwe vanhu vanoziva chaizvokutaura zvekuvasina mwezi izvozvi zvekunhu zvomutsanangura izvi vakagara naye saka mai obva ataura right takatinana mukomreti cheurairoba pakatibulai pakadai vari tiri pakadai pakadai pakadimina zvoti zita ramaishandisa muhondo zita raiva nenyaya ndava vaiva nana comrade 626 nana mabhurujapera nana gaba rinocheka nana satani nemambara izwa mazita ake saka vaiva nemacodenames avaizivana nawo saka paaingoti 626 aipanze comrade vakashedzera ndokushedzera iwona tine zita ratinaro vana vamarara mai irono zita irono kana taritaura mai vana rekuti jesu indoreno chairo chairo tameni satanapweka saka kana taakutaura zvatakarwiswa nazvo tinoti nakarwiswa najesu kristu wenazareta itameni satanapweka itameni satanapweka itameni satanapweka itameni satanapweka itameni satanapweka amosi saka indakasvika mune muhondo ndosicomrade power bank ndava magesi achinesa unoita muka ubayira power bank saka kana wakufamba unofamba muri safe uchiziva kuti ngati dukwi unongotora upfekera chii neindakasvika zita iro zita kudhara aipuwa nemadunhurirwa ndakaona kuti mwari vari kundishandisa kuti ndiise pava mune zvaakudzima nekamera racho yonga ndakaitaka sekuti unohurirwa uramba uri bhoi wotorwa murume uramba uri bhoi uramba nechechi uramba uri bhoi waita kuchitimanda uramba uri bhoi onzi waita brain tumor uramba uri bhoi saka ndiri comrade power bank ndine vane kushushwa
power. Jesus. Kuti umwango zouya wachibairirawo pabheki rakabairira pana Jesu Kristu, the source of power. Saka pabheki usanyanyosvika mbiri ndaka pane paunosvika paunosvikawo moto ukadzimawo. Saka kuti ndive pabheki ndine pandakabairira pana Jesu Kristu ipapo ngatibairirawo ipapo. Uwe pabheki kune vamwe uve upenyu kune vamwe vakuparara. Zita raJesu neime, zita raJesu neime. Saka kubairira vanorohwa macompensation kwakazouya mari dzadzine macriteria, dzimwe dzaidzi dzimobvu, dzimwe dzaidzi chichichi. Saka sekuru vangu havana kuenda kuhondo, vakati vamwe vachienda kuhondo yobva vaenda kujoni. Saka sekuru mabika vadzoka kunopuwa compensation, vakatenga gramafoni. Vatenga gramafoni ravo sezvo muchingoona kuti ndiri munhu anoda zvokutamba, saka vatanga kudzidzwa kumusha. Ndaenda kutsingi sana kushingira unozwa nemugomo, ndikashingira ndikazoti kuitika pasura ushingire kushingira ndikapedzisira ndadzoka ndikaisa mugomo pasi. Ndikati sekuru ngarinyatsorira andikiri vatuma kumvura, ngari kumvura ndizvokule, vari kumba hakuna gramafoni. Iridzireyo uri paneda ndemutande paneda vari musituation yakaoma, vachitarisana nemhosva yaigona kuvatonga nemeja, but vakanzwisisa kuti God is preparing us. So let's just worship Him in spirit and in truth. Oh yes. Avana kutara tinoti kulise namba 2 vakafukuta matira kuti watipinza kuruka natabuda muotuzeo. Zvimwe zviri kuuraya vaKristu vanogara. Vakuda kuropafadzwa kuti vazopindurawo. Jesu. Avafuna madira revenge. Vari kungopraisa Mwari wavo. Vanozwa kuti anoramba ari Mwari pazvinooma nepazvinoreruka. Ichaameni Satani apweka. Uye pandakawanda mujere mandiri, bati pandakawanda ndiri pasi pamapapiro ake. Amen. Satani apweka. Saka Bhebhe shoko rapari kuti bhabhazotsanga akavatarira. Achishamisika nawo. Soshamisika kakusvetuka kwandiri kuchako. Tinoona umwe kuti mai ava kuti havana kurova vakabhurongoka. Ivava vetsika dzechiSamaria wekuGerazima. Arikutoti vanonyanya kusvetuka. Vari kurumbidza. Bhebhe shoko rapari kuti pane zvakaitika. Chipatara pakuchidwa kuti pane zvichaitika. Zokorodza kumuudza kunoma nezindebele, kunoma nezixhosa, kunoma kuti pane zvinoitika. Kana memuudza Mwari mumweya nemuzvopani pane zvinoita sei? Pane zvinoita sei? Maererano pane zvinofanirwa kuitika. Imweni Satani apweka.
kuona izvandinazvo izvi ndauda kusiyira nguva muna ngoma muparinga chiringa zuva chedu chatsvuka chikakwata ndanga ndichida aya ebrown aya anonzi maikwa mazambiringa naiga halo ine mihere chechi kanhanga kanonaka timurangu kanonaka nokureweresa kanonaka but chinondirwadza pamazambiringa ndechekuti ukatengesa akadai haadhuri munoziva akadai anogona kunge ese kumusha gondi anogona kutozi dhora kana 3 zvakudhurazvo kana kuti 3 gondi but ichochi chinhu ichi chikasviniwa ichi chikasviniwa chikaiswa mubhodhoro chikalebhuriwa chatochinja vhaliu vati kana chikasviniwa chikafemenda chikaiswa mubhodhoro chikanyorwa alcohol content value yacho yatosiyana but zambiringa iri ndiro ririmo ndiri kuti value yako iwewe inooneka kana wambosinwa when you go through a process kana ndikanga ndasinwa ndatoka through semination value yangu hairambi yakadaro kana ndikanga ndasinwa kana ndikanga ndasinwa value yangu hairambi yakadaro chikristu chacho chinoonekwa kana wasinwa handisiko kuwawa saka mazita acho akundinei kana ndichikondaiziva kati ndochichiko zvino muna wakambonge vari pandiri kana variko kana yakautawaini rero kuti wati watambiri value yacho yadini halo saka tendera kushinwa and go through a femination process kuitira kuti value yako iende pamusoro tendera kurwadziwa semukristu tendera kurwadziswa semukristu pane vari kukushina kuti value yako iende pamusoro itambe ndisatanapweka paunomira kwaya uchimira nehasha vari kukugadzira kuti ndakauya nehasha asa handina kudzorera femination yavo kurova iyoyo pane vari kuda kukuisa value itambe ndisatanapweka tovagirite izvozvo hadi kusvinwa mai ati zviridani hazvo kutengeswa tubhondi haasi zviridani kudai ende kana matengeserwo acho akafumuka nokuti magrepsaka musambiri apa chakabatwa nemaoko muchada muchada halo but kana ndamubhodhoro ndarebhuriwa my value changes vana vamwari bona silas vakarumbidza mwari havana kuda kutsvaga revenge havana kuda kuti tibude mwari vabva vawana zvavakaita tiri kuti kudiko ndichisiyira chichanda kuna mukoma ndiri kuti mwari vanorariwata vanowanamata mumwera zvakanaka pane wanizwa zvakanaka vanonamata mumwene muzokwadi akadzorere yesu kusuya kuti chirikurudzika kwahaya mota yekuenda nayo kumusha kuya uzotifinura tokuzviona kuti ifo tunaye kwahaya motapidiguka nemota yekwahaya kuti yakuzokulimira isu tiri kumusha nemavhiti edu imota yakunei
Nemazipene. Hello. Hello. Vanokuda mumwene muzopata revenge. Uya havana matiri revenge. Vanoti Mwari kuda kwenu ngakudi. Uye vasingazivi Mwari ngavadi. Mushoko zvari zvaipa ndoya ivasilogani yedu. Vasingazivi ndoya takaurirana mukoma muparinga yekuti vasingazivi vaite sei. Saka ndichipedza vana vaMwari ava vangonamata Mwari vachirevesa ndava mama masvikatape tambobatana chaizvo pazviri apo. Ndava vanhu vanofarira ibhakeri rekuti nhasi iro riro rezvidhende ndochete ravanoda iri nekubata-bata chihuri chavo makuhwa avo havariki vati ndakoti ndikubatisei riya zivana vakwari kuti Mwari vanonamatwa mukati. Do not be a make-up Christian. Aita sei. Tikati kereke yazara nama fake people. Fake Christians. Anovoterwa kutoita mutungamiriri atezozvati handisi right. Fake pastors. Fake evangelists. Fake prophets. Fake deacons. Fake deaconess. But chandinofara zvangu ndechekuti pakati pefeki ipapo pane magenuine. Uye genuine harichinjwe namafeki. Ndikupa genuine harichinjwe namai. Ndati genuine harichinjwe namai. Mhepo ngaiuye. Pati kuranda waMwari akati kune mhepo inokereke. Ndati simuke. Kune mhepo inofamba newe. Takura mhepo yenyika. Takura mhepo yesimba. Tisamame tite. Kune mhepo. Kune mhepo inokereke. Kune mhepo inofamba newe. Takura mhepo yenyika. Takura mhepo yesimba. Tisamame tite. Kune mhepo inoniperekeza. Kune mhepo ngasimuke. Kune mhepo inorwisa marepo. Itameni Satana kwega. Itameni Satana kwega. Itameni Satana kwega. Kune mhepo inorwisa marepo. Kune mhepo inoperekeza. Kune mhepo inofamba newe. Takura mhepo yenyika. Takura mhepo yesimba. Tisamame tite. Mhepo yakasimukira hana kumba kwake. Penina akashaira. Penina akapoza. Asi mhepo yakaramba ina hana.
ndakaiona nichiita basa vachivaite basa mhepo yangu yamutende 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 mhepo yangu Jesus is the way that fulfills the life. Kuipenda jidinarambia ibapo Nishitende boga Somewhere nisiwipo Atibapo bada jeso boga Memo ya moya mchene ngaiti berekete Patino baba msangano uno Tinorwirwa Ekudi anorwira Wakalimbika Samsenge wani atisisina kuzowerenga Inoti nijarwirwa Bamsewe inokandu Babasikati Anatawanda bari anoningwira Bamisewe inokandu Babasikati Chiduona ndakadaenda kakati kwa msere Nade ukaswano mfundisi darwaziwa Muno makazara vanu vanodimu wakandiziva ndichatapura Asi kudenga kuna mwari vanorangarira Asi avarangarire matsotsi Zvamatsotsi zvinoguruma asi zvinenge zvinodzima Asi kana warangarirwa kuchiita zvinhu mumwe ane musopani It's permanent uye hapana anozvipisa pauri Mwari ngavatibatsirewo maneubasa Mwari ngavarangarire chechi yavo manerano Mwari ngavarangarire vanorevesa Mwari ngavarangarire vanomutsvaga nemoyo Mwari ngavarangarire vanomutsvaga vachirevesa Pakati pedu paina vanga vambozokera kumashure Inonzwisisa kuti varipo vanogona kuvadzokera kumashure Ndava zviripo zvinotidzosera Zviripo zvinoti we
zvinomira pasi zviripo zvinotidzosa mumashure. Mwari ngavatibatsire pane mukazuva ano kuti tiregere kuzonzi ndashaiwa paumire. Yava kune kunoendwa varume. Muimba anoti tarirai kune nyika uko nekutenda donatiro. Hello. Ise wakaenda asiachazoka apinze dengaimi mose. Pana akaenda asiachazoka. Saka tauya kuzoshingisana vana vaMwari kuti Mwari vanotsvaga vanhu vanorevesa. Chinotipa kurevesa muranda waMwari akataura nezuro is to be rooted in the word of God. Hello. Kugara muvimbiso dzake nekuti anodzidzadzisa. Hello. Kutenda kuti naJesu zvinoita. Hello. Mwari werugare dai asiitira zvakanaka. Ndisati ndabva pano ndoda kuti tingoite inonzi a repentance altar call. Munoziva kusasimba kwani? Ndava ndini makanigadzira munoziva material. Wamwe wedu we are short tempered. Asi Mwari dai vangoti batsira. Tasiya zviri kuramba zvichitimanikidza. Tina vaKristu vanova tsamba dzakanyorwa. VaKristu vanodikika. VaKristu vanotendeusa vamwe. Varipo here vanoti ndinodawo kuva muKristu akadaro. Baba kana ndakataza kana ndakasema mbele kwakoni tiboiba kuchiresa. Holy Spirit opted in my life. Irakizeiwa madiri kurasika. Kuti panaita zvavamwe zvangu zviitewo. Muimba nozvidhaka.
kwako unogona kunge kwakatozosera umwe munhu kumashure pamwe hauna kuzvisiva asi chingoenda pamberi pamwari kuti baba ndiregerere ndakatadza nemabasa ndakatadza nekureva ndikakuzvidzai ndikakunyunyutirai ndikati muri mwari vasingametsere ndikati muzvinhu zvanonoka asi ndinochema pamberi penyu kuti baba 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 mundiregerere ngati mosvika patinonamata tiregere kuenda tive vanhu vanokuda mazvita baba kuzita rajesu amen. Munamato wakadai unoda kuitwa nguva dzose muzita rajesu amen. Jobho anonzi aipira kunyangwe nevana vake kuti handizivi zvaita vana vangu vari kumunda asi baba on behalf of my children ndinouya pamberi penyu. Ngati chiti kudii vana vamwari tiri kutukana kudai nekuita zvose izvi nekuti pane kwatiri kuda kuenda. Kana dai tanga tiri pano tikadai tisingataurirani kunaka kwapakaita pane akaenda asi achadzoka chaanodzokera chii kupinza iwe wemene kudenga kwatichataura makundiro tichikuwa korona. Saka chimbobata ari parutivi pako mubatsebatanai vana vamwari umuti hama yangu usatadzira mweya wako nokutadza kudzoka manheru nokuti manheru mune nyasha dzakagadzirirwa iwe dzakagadzirirwa iwe. Regai tisvike patinoserebreta. Halo halo tisvike patinoita sei nokuti mwari vatotiitira zvakanaka zvatiri kutondedzana panapa tingori mubhesi rekungoudzana taenda kunze tonova magama saka tigwisa bhutsu timboserebreti. Ndava vanenge vasumudzwa naMwari ivo vanobuda mumweya nemuzokwadi izvozvi zvekuti izvi zvinhu zvinonetsa ichava nhoroondo. Kana tidangoimba rwero runoti kana ndasimudza naMwari kubva kuurombe ichava chii? Wakabata here vamini? Nhoroondo ichava nhoroondo. Yeah.
Timogara basi 2 minutes toda kuti pa 2 minutes idzodzo chakumbira maasha zitibatsire vanhu vambomira kubuda timogara basi pa 2 minutes idzodzo tinoda kuti tiite zvinhu zvakanaka